ndatovamirira because I want her to explain to you zvakakwana, because inini chale zvaunoita inini zvimwe zvachonaka unofunga kuti uri kuzviita ndisingazive ndisingaoni. Hauzivi kuti ndinozikanwa zvokuti chinhu chawaita every minute ndinochinzwa chete iwewe. Yamukabvira nezorongotaura. Ndati chimira, mira. Siyanai nazvo. Mira. Vauya. Gogwe. Nechama muchivafonerera chii? Ndinovafonera nokuti ndoda utano hwako. Ndinovafonera nokuti ndinoda utano hwako. Utano hwenga ndino utano. Tichaigara ipasabandwa. Vakakudza vanonyepa, vanonye muchitsvagei ikoko. Munotsvagei kushamwari dzangu? Chale. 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 Chale zvauri kuita hazvina kusiyana nemunhu anonwa mutoriro. Wazvinzwa? Hanziona chale. Mufunge handibhena zvenyu vanoenda kushamwari dzangu. Yewe nyarara nditaure navo. Yesi jili. Handidi munhu anoita unhu ihwohwo. Vanenge vachindivhariridza. Muri kuzvinzwa zvenyu. Vanoenda kushamwari dzangu unada kuti ndikurovere? Ndatoda ndikurovere. Bonyana chale. Uda ndikurovere? Hanzo anyara. Ndiri kudedza munhu ane maideas kuti atibetsere iwe unzwisise. Aita sei chale? Zviri kuita chale andibhenaka hazvina kusiyana nemunhu anonwa mutoriro kana kuti anonwa magirobhu. Asa kupungura zvinodhaka. Aiwa, mufunge kuti uyu apota achienda kumarobhotsi. Murozvinzwa? Kumarobhotsi uko kune vakomana vanotengesa mavhaegira ayaya enhingirikini ekuti aite simba rechirume. Mufunge tandibhena. Kunyeperwa ini. Terera! Ane tumapirisi twa blue green twari kudungira achinwa iyeyo. Chale. Nditarise kana ndichitaura newe. Viagra. It's a no to me. Yes. Viagra yakaipira kuti inouraya system yako, haichisi chinhu chiri natural. Handiti inobhusta system yako nguva yekuti ude kubonde, but iri kuuraya makidneys. Yes. Iri kudamage manhood yako. Yes. Ichauraya sexual appetite for good upenyu hwese. Wopedzera waita makidney stones. Wopedzera wakuenda kudialysis. Wopedzera waita prostate. Inga ndakambotaura wani paye kuti tine natural supplements anobooster system yako from the kidney, kustrengthena kidney yako, ogadzirisa sexuality, ogadzirisa kudzivirira kubva kuprostate disorder, prostate cancer haizokubata, uzoiswe catheter, ogadziswa bedroom rako for good nechinhu chiri natural and organic one. Ndakakutsanangurira. Handibhena. Chale harege kuita navo. Ini namai vake. Ini ndakadzidza nezvemaherbs kai. Chokwadi. Ndakamutaurira Chale uyu ndikati zvimapiritsi zvaunonwa ndezveiko izvi? Ndo pandakazokwenjwa neshamwari yake akanzi ari kumhanya kumarobhotsi achinotenga Viagra. Aiwa. Usadaro. 100% natural. Yebo. Wazvinzwa? Ndo rinoita kuti iwewo uclean system yako. Uite simba ramusoro andinenge ndichinwa. Mapiritsi emusoro. Manje wakutaure. Viagra rona pamusoro. Manje wakutaure. Mama anokutaurira izvi. Manje wakutaure. Don't take Viagra. Congo dust. Zvese zvemacongo dust unotorerei, unozvizira kupi iwe? Usafuririke Chale, unokuwadza system yako. Nditeerere inini. Uri kuzvinzwa? Chale, usanyare mama. Pindura. Siyana nemaViagra nemacongo dust anouraya system zvachose. Panzwa here? Tikada kuti inini ndinyare mwana wangu nokuti mwana wangu koyo handibhena. Zvinondikanganisira kuti akafa system yake mangwana. Zvinodzoka futi kwamuri. Saka imimi chisara muchitaura naye inini ndisimo. Inini anozofunga kuti anozonyara ndaachitaura ega kuti zveshuwa akatora. Alright, zvakanaka. Chale. Zvakakira zvinizvi. Ayo. Usashandise zvinhu zvinouraya system yako. Unofa system zvachose. Shandisa Vic Power, shandisa Pine Pollen Tea, shandisa Cordyceps. Zvekubasa kwedu zviri natural and organic. Zvinobatsira nekukupa permanent solution nepermanent results. Mai havaudzwi, ndifonera ndopota ndichikudhilivharira. Tinge tinazvo. Ndinokupa tondora savaudzi. Handiti?